Madoka Chirema Abuja kanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rekugumisira mumwedzi uno waye10 potiri kutanda ipapa vakomana pakaita kunyangariwa. Izvezvi hurumende iri kureketa kuti isusu tinawo mushonga unomwiwa navanhu vane chirwere cheshuramatongo HIV pachirungu. Kana mukambwa uri kureketa kuti tinacho chakakwana, ibva maziva kuti pano nyaya ipapo, rekai tigoona kuti zvinosvikepi. Takatomirira kumbwa kuti zvinenge zvichikaira sei. Wari kureketa iwo kutoti gore rino kwapfa vanhu vanosvika zviuru 5,700 naicho chirwere icho shuramatongo HIV. Pakaita kunyangariwa, mweyayo izorore murugare. Ipapa kubva nozuro uno vanhu vari kudoka vari kubvunzana kuti vakomana zvii zviri kuitika panhau yokutengewa kwezvinhu nomatenda. Nekuti pakaita kunyangariwa vanhu vari kuita nokupetanidza mari dzinofanira kunge dzichibhadharwa kuti vaite matenda. Unobva waona kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringapo. Kare chimwe chinorwadza, vamwe vanhu vari kupuwa mabasa, vanhu vari vana Zanu-PF asi vasingareketeba kuti vana bambo vedu varipo kuZanu-PF varimo muhurumende. Zvinova zvaita kuti unonyatsa kuona kuti zvaireketiwa naTagwirei paye kuti kana uribe kumbopuwa tenda urifuza. Welcome. Tese tinokwana ipapo. Rekai tigoona kuti zvinoenda nokupi. Kuno masoko ari kureketiwa kuti John Paradza ari muteedzeri wegurukota rinoringa nezvenharaunda akaenda kupurazi raive rashuwa yemahofa kuChatsworth. Pakanyangariwa. Kwaiva atotora paye mhanduwe ekuti iwe unobva wanatsa kuona kutoti kana zvidari kwawo wachiita so wega ko isusu wokugotsi. Welcome. Panobva paita kunyangariwa. Asi toramba tichindotenda hedu kuti pachawo rekai wadando waita nekudando, isu tinoramba takandoringa tinodaba kuipindira iyoyi. Nyaso nemapurisa aendesa Samson Gora kudare rodzimhosva. Ndofunga watsanwa wakaita kukubiwa kusvinu kusvikira wareketa kuti ndiwo wakabatsira kuti wanhu wakaenda koba mari inoita zviuru 600,000 waye iwawo kuti waende koba ipapo. Kwaiye Samson Gora ndiye mutyairi waRafiki Adam. Manduwe ndoziva ini munhu paribe munhu anondoreketa ega nekuti ndini ndakazviita ari beki. Munondoziva kuti wese wanoenda kumatare wanenge wasingakoni kana kutekaira zvisvinu notsoka, ubva waziva kuti pakaita kunyangariwa. Kwaipfene rakachaiwa mhanduwe kusvikira rareketa kuti aiwa ndiri tsuro, ubva waziva kuti unokona kureketa peno nezvauri bekuita. Ndosaka dzimwe nyika dzakati kufundei dzichiramba nhau yokukubiwa yevanhu iyi. Kuno chitima chagara chamunhu nyasi kuzvishawani Peter Wengesai. Mhanduwe watisiya waye. Kwaiva wangu akarara hawo kutoita kudzipfodora mhanduwe panjanji. Kusvika chitima chauya chikagwara chamunhu kukuya. Munondoziva chitima chinoita kukuya panenge paribe chisvinu. Rekai tinoti mweya wawo uzorore murugare nekuti zvichatekaidziwa sei ipapa asi paribe chisvinu. Temba Gorimbo ari kuramba kuitiwa hombiro mhanduwe. Ari kutodedzera kutoti aiwa uyai mese mbodzi ndinokurigai pasi ndichireketa kuipa kwenyu, kunyangaritsa kwemwoyo yenyu. Kwaitima rimwoyo menyu ndoriburitsa pachena. Mese uyai muite kureketa muone zvandinokuitai nokure nemasoko yangu. Ende ndiri kuuya kuZimbabwe ikoko makuno yano ndichatomirira kusvikira mapabva kuti ndizouya. Mhanduwe pakaita kunyangariwa. Asi zvaari kuita zviri ndo zvinofanira zviita wese wari kuchemera puwa motika vanofanira vari kureketa kuti zvinhu zvakanyangara. Kuno aiwa vari kuda zvomahara mhanduwe. Zvinorwadza izvi. Rekai tiringe zvedu tichimurera manja iye Gorimbo.
kanzuruyo kuchiredzi kwai yagobatiwa kuti yagoita basa rokupa hayo basa wayo wamwe wakuru mari wachinzi kwai advance mandiwe idi regai tirambe takazviringa kuti zvinopedziwa sei izvozvi, tikutofira kuti zvichimbidze zvanhadziwa nokutoti panenge pari bechisvinu kana pakadandi. Wanhu nozuro uno hwari kunzi wagopuwa maepuru mandiwe mahara namagaya nokutoti zvanga zvanyadzisa kaanga aburika achinzi arikuda kutengesa maepuru iwayo kuno agonza kuapa vanhu akapa vanhu mahara. Heno regai tigoramba tichiona kuti zvinosvika kupi, asi mukaona zvaakutanda kudari kunzi kwai maepuru enyu ndobva ndakupai mahara akazodziwa ndozvogore riya zvaakazomboita zvekeenda kuti ndikienda kuIsraeri nyorai tsamba dzenyu mhandiwe kuna Mwari. Mwari wagonzwa paunonyora pasi wachitadza kuterekera muromo wako. Kuribe Mwari wakadando apa kunonzipfekera hashe imo mumadziro okuIsraeri. Unobva waona idina yawe kuti kutambisiwa pfungwa, kutambisiwa nguva ndokuri kuitika ipapa. Regai tirambe tichiringa zvedu kuti wanozviita sei iyo wanoramba wachibenhuka akienda ikweyo. Munyaya yamagetsi zesa iri kuti iyo kuhwange kuri kugayiwa mamiriyoni masere nomakumi mairi anopfumbamwe 829 megawatts pachirungu. Pokare kukaribha 430 430 megawatts pachirungu. Wakazvimira ega nemakumi 55 55 megawatts pachirungu. Pabodzipo churu chibodzi no 304 1314 megawatts pachirungu. Regai tione kuti zvinosvika kupi, asi mondoziva kuti nokutonhora iko kuri kuita magetsi muno anenge asiko mhandiwe kutoramba kunyanya wokujecha kwedu uno. Aiwa unopfa nayo mhandiwe paribe kana magetsi ipapo. Zapu yaendesa nyaya kumatarotsi mhosva ikati iwo zvikuitiwa nehurumende tikuzvidaba zvokuti ite zvairi kuda kuita musangano yegukura hundi kwai aiwaba inotoramba nokuti musangano iyi iribe kana mutemo uri kuitsigira kuti iitiwe. Pokare inotovhiringidza wanhu wakavhiringidziwa nogukura hundi wacho wanotoramba wari kufungidziwa. Pokare inokudii aiwaba paribe chisvinhu chinoburika ipapo. Ngairekerewa. Regai tione kuti dare richati kudini. Apa FC Platinum yakagwarashiwa Brian Banda anga ari ndiye aitungamira wakomana pamutambo kuti mweya wache uzorore murugare. Izvezvi nozuro uno Highlanders ailanga bhoso yakajiwa noEMOS ndio mabasa akawo kupuwa mari ivo wakuru anawikineri waya zvinoita kuti chikwata chijiwe. Pokare Triangle noScotland yasakupwanya ZANU-PF zvakaita 0-0. Ukuwo kapekepe yafaraije ZANU-PF noiyo Green Foil pokare dzikaramba kugoedzana kuita 0-0. Ipapa zvakaita kuoma chaiko. Kwai kuno vanhu vari kureketa iyo kuti kwai nhandare yoNational Sports inokona kuchinjiwa zita mhandiwe yotanda kupuwa rimwe zita kana ichinge yapedza kunadzirisiwa zvairi kuitiwa izvezvi. Vanhu vava varibe kana ganda kuusu mhandiwe svekuti wavake ravo ravanoda kunyora zita ravo ravanoda iroro. Aiwaba vari kudai zvakawakiwa nevamwe. Zvinoita kuhwadza mhandiwe, zvinoita kuhwadza chaiko. Regai tione kuti zvinosvika kupi, asi paribe chisvino apa. Ukowo kiriketi mhandiwe haidi tiri kure chaiko, kurefu chaiko. Kutamba katiri kuita noSouth Africa takaita kujiwa mhandiwe zvekuita kunyadzisa. Kureketa kuno South Africa yaikanda mumhanyo inoita 530 zvati zvamboitika bapasi rese izvi kuno. Regai tione kuti zvinoitikepi izvozvi, zvinosvikepi. Tinenge tichikunyepai kuti zvirikuitikaira sei. Tikaringa hedu dziri kuitika pasi rese. Brian Molefe noAbiache wakambosenza kuTransnet muSouth Africa mumu wapuwa zviuru 20 zvobhero pamunhu mubodzi wanga wanzika wasungiwa pokare. Pakanyangariwa apo, asi regai tirambe tichiringa hedu kwazvinoenda. Elon Musk kwai agoti ndiri kufunga
ati ndiri kutounza, ati ndiri kufunga kuti ndigounza mabhirioni mairi omari muSouth Africa kana wakauti ndiunze Starlink yangu. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei, zvitendera sei. Tinoramba tichiri kunyepa imi. Kunyika Zambia mandiwe wari kuita kufara, hurumende iri kufara ikweyo. Kwai izvezvi zvinhu zvatakatengesa nezvinhu zvatakatenga takasara nomari inoita bhirioni ribodzi nochidimbu 1.5 billion kwacha. Aiwa ndokuti kwacha kawo. Rekai tione kwai zvakaitika mwedzi waiyejwabvu. Rekai tigoona kuti hwendo huno wanenge wachiita sei mwedzi watapedza no. Ipapa chokwadi chiri kuitika kuKenya chiri kuramba chindoburika mandiwe. Boniface Kariuki ndiye mumwe wavanhu wakagwarashiwa nomapurisa kutopfura kutopfa chaiko kuuraya mandiwe. Idi zvawo vanhu ava mushiro wandinoita ngozi mandiwe, unobva waziva kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti wachaipedza sei nyaya yacho nomhuridzo dzichaita sei. Tinoramba takandolinga. Ipapa kuno vanhu vanomwe wari kunzi wakagwarashiwa nomapurisa kuTogo kubva patanda nyaya yokuratidzira iya. Rekai tirambe tichiringa kuona kwainoperera. Bambo munini waAliko Dangote wanonzi Aminu Dantata kwai wari kuikiwa kuSaudi Arabia. Wasiya wadzimai watatu novana vanosvika 20 chaiwo novazukuru fararira. Ngavazorore murugaro watsano wavo. Rekai tigoona kuti sei waribe kuda kuikiwa kuNigeria wachida kuikiwa iko kuSaudi. Anonzi Bob Vilan apinda mushishi mandiwe. Zvaagoreketa kuti tikutsigira Palestine inofana kusununguwa. Mai. Masangano wamwe kuAmerica wabva watoti ngaakanzure kuenda ikweyo nokuti anotivhiringira. Unobva waita kuona naye kuti pakanyangariwa apo. Zvaireketiwa zviya kuti gongwarirai kureketa nokuti kana muchida kuzoenda kunana America kuku motofanira kutoita kuti murekete tusvinhu kureketa zvinhu zvinopikisana naiyo America. Pakanyangariwa apo asi hene ikweyo. Rekai tione kuti zvinosvika ipi zvakadando. Tinenge tichizokunyepa imi. Apa tagumira pano kwaNyasi Mabuja. Ndini wenyu mhandiwe onawo.